Sangana zvekare kwataita paCulian TV mhuri yeZimbabwe. Ndadzoka zvekare nema-updates. Nhasi ndiri kutambira nyaya yandiri kuona panapa iri kunzi chikonzero chakaita kuti CIO boss adzingwe basa naPresident Mnangagwa. Nyaya iyi inini ndangosangana nayo semanyorwa zvakaitwa mumastreets. Ndikati regedza ndiuye nayo zvichida vamwe vakaudzwa hondo nemurwere wepfungwa vakamushora kuti pamwe zvichida uyo anorwara. So inini ndabva ndangoti regedza ndimhanye ndiende ndinoonesana nevamwe vangu nyaya yandasangana nayo panapa. Pari kunzi the reason why CIO boss was fired is that he picked up intel that Xavier Kasukwere was in the country but he did not inform President Mnangagwa. Sources said Comrade Isaac Moyo was in the process of verifying this info before alerting his superior. Ndo mashoko mabudisirwe ari kuitwa panapa kuti iye anga achiri kuda kutodigesta nyaya kuti achinzwisisa kuti zvechokwadi here zvingangodaro akangopinda munyika here uyu Kasukwere wacho ari pakati pekuidigesta kuti aona ndezvechokwadi here kuti hazvisi ende message kana kuti mashoko rakabva rasvika kuna boss wacho. Ipapo kaunongoziva kuti vakomana vaya I don't know kuti inenge iri nyaya dzechi kana kuti ndo inonzi security threat yacho kuzavaniko chinzi imimi saka basa renyu nderechi muchitadza kuziva kuti munhu auya mukunyika kana kuti haana. Ndo according nezvinhu zviri kutaurika panapa. Ini handizozivo hangu kuti how far true is this, but chandakanakira ndechekuti nyaya ikanga yatobuda kudai so there can't be smoke without fire. Ndinobva ndangoya nayo sezvairi. Tikazoona futi imwe info pamberi pacho tinobva tadzoka futi nayo tichitaura kuti aiwa tadzoka nepaper 2 kana kuti chapter 2 yenyaya iyaya yatanga takambowana. Saka zviri zvanhasi ndo yandambonzwawo iyoyi chikonzero chandambonzwawo. Unoziva kuti panoitika zvinhu zvese panofanira kunge pane chikonzero kana reason. Zvinhu hazvingoitike mahara. Zvakakosha izvozvo kuti vanhu munge muchizviziva. That's why tiri kushanda hard kuti titsvaga kunyatsonzwisisa zvikonzero zvese zvingangodaro zviripo kuitira kuti tive neinformation yakabalance. Ndo nyaya ndava ndakakubatirai mhuri yeZimbabwe. Ndisati ndabuda ndine audio ndoda kukusiyirai muchinzwa. I hope muchadzidzawo zvakawanda ipapo mobva mandiudzawo zvamuri kufunga in the comment section. Akupindura muchinda uyo asatora sokuti Mnangagwa ndiye mambo kana kuti mwari weZimbabwe. Unoshamisira chi? Unoshamisire Mnangagwa chaangashamisira nochandikwa hatukwi. Unototukwa. Ndova benzi romunhu. Unototukwa because dai angasiriye vamwe vanhu vanofira murwizi vamwe vanhu vachipiswa kuno kuSouth Africa kuno. Chaanoshamisira chi? Vese vaivhaira vese vakadi. Vacho vakamubatsira pakuu vamwe vacho vakavauraya. Parents chiri chai vakafura vakamuuraya anambofa necorona. Chii chatisingazivi chaangazoti kuya Mnangagwa ungazinzi unoshamisira kana kuti kutaura kuti kwai haibenzi akonewa. Hapana chaakaita. Chinhu chaanongotarisira ndiye chete nemukadzi wake nevana vake naChivayo. Chii chimwe chinhu chaanotitira vana vemuZimbabwe? Mapofu chaanotambura Chivayo. Dai anga ari munhu ane mari aibatsira mapofu nezvirema. Eno zvirema zvotambura, mapofu anotambura. Ungatora uchipa vanazvo anodi kupa varombo kana ari munhu asiri webato. Unongoti nyepero wada kutibata kumeso. Unotijairira vese naMnangagwa. Unotoshaudhiwa. Newe wacho wanga uchitaura izvozvo hauna zvaunotitewe. Uriho rokoto zvekunewe George Charamba. Waiona sokuti wakaberekerwa muZANU-PF. Uchiona sokuti vamwana vasi vanhu muchizviita vanhu. Maiti kana makagara pamatafura maiona sokuti matafura iwawo anoyera zvokutadza kuziva kuti kudenga kuna Mwari. Manje rega tikuudze kuenda kudondo uchindomama George Charamba. Unovanda zvinobva nokumberi zvinobva nesuro kunongosina kuvanda. Uri fende munhu George Charamba, uri imbwa. Ugara wakazviziva kuti George Charamba uri imbwa yemunhu. Pese paunoenda nevana vako vachatambura muupenyu. Muri imbwa mevanhu veZANU-PF. Zvona idhizvo ndezvokupenga izvo zvokuchichidzira vanhu ndezvakudhara zviya vanhu vangwara manje. Zviri kuitika paMozambique zviya zvishoma. Zvishoma zviri kuitika paMozambique. Mirai muoneka paZimbabwe toitei. Chimirai muone paZimbabwe toitei.
tiri kuuya nesimba rakadarika pamozambique, tikunopinda imomo mustate house macho imomo, ndo matiri kutoda ipapo. Kana vanhu vachifa vanhu ngavafe.